What about what does Zigo know about the sound doctrine? What does Ollah 7 know about the doctrine? What does DJ Spark know about gospel? What Our people are wasting time following useless channels where people just, after visiting each toilet visit, they record a video and post it. These Zigos, they just record anything. They are not journalists. Mawindi akangogono kureiza mara akatenga camera. Ladies and gentlemen, Apostle T.F. Chiwenga again has come to insult me over my submissions and my reviews and ndaita over the sermons anenge vaita. And I'm not surprised. There's a famous quote, insults are the last resort or the last refuge of a scoundrel. And Apostle T.F. Chiwenga is proving to be such. I'm not a stranger to Nyaya Idzi. I'm not the first one to be insulted. I know the likes of an Evangelist Marufo, they've been insulted. Evangelist Marufo watosvika pakunzi kambwanana Marufu inindiriziburubu Marufu kambwanana chibaba chacho. So it's not new. Vesana baba Guti, they were insulted. Mwasha kanza karasika pachili legendary. Mwasha. Ana baba Guti kanza wana chamwari chavanoziva. Ana Nehemiah Mutendi. Hapana. All those big names, you can think at least they would deserve a little respect. Says the Bible, richiti, do not rebuke an elder, but itaura naye semunhu mukuru. And so I'm not surprised kana chitika kwandiri with Zigo, he would insult me, but without attending to the issues that I would have raised. That is what is important. The issues that I would have raised. God is not a respecter of person that you would choose that I don't want to debate with Marufu. I want to debate with Mukuru SDA. But Bible, not God is no respecter of persons. The same way you would want to debate with Makandiwa is the same way you should debate with Zigo. It's the same way you should debate with Maponga. It's the same way you would debate with Mamadungwe. Any empty head, any shallow head, be ready to defend the faith at any point. But it's not new. That is Apostle T.F. Chiwenga. He will resort to insults because insults are the last refuge of a scoundrel. Sparks uyu mhosva yake ndiye kunzi akainterviewa Apostle Alistair Chibanda and Evangelist Mbaringa. Ndo pane mhosva yedu babo. And unotonzwa kunzi tiri kubhadharwa, vari kubhadharwa. But isusu kuona chizigo. Tinenge tichida kubhadhara, dai kunzi kune variko zvavo vari kunzoko, vanoda kuti tivaitire PR, vanoda kuti chibhadhara, dai variko, ngauye zvavo. But chinozonyanyorwadza ndechekuti wewe wabhadharwa usina kubhadhara. Ukutraya kuti no, ndafana show yatinoita yaya Zigo. Realities of Christ. Kungotraya kuti tinzwisise zvinhu zviri kuitika in the body of Christ. Titraya kunzwisisawo nekuti sangonzi ana Sparks vanongoita journalism yekunzi amabhishu. And I'm not even part of that show. Show ya ina elder Elvis Rosani. And the idea aina kana kutombobva nekwandiri. The idea yakatobva kuna Rosani hatombo nachi. And I would say nyaya dzekubhadharwa idzi. We are really open for business if you would want to pay us. Because if you look at my profile, you would see one's blogger, journalist, analyst, Christian commentator, pamberi babanze, pambacho babanze, brand strategies, babanze, marketing. Then babazonzi PR. What is PR? Public relations. You can appoint me, whether on record or not on record, as a public relations officer, and I can manage your public relations. If Apostle T.F. Chiwenga feels that he needs those type of services, we can offer him. We are actually offering those men of God who are struggling
And to have a public image iri right. But chinonetsa mani ndechekuti unenge usina munhu akukubhadhara ukutrai kuita basa rako sezvariri. More Because if you check Zigo panoitwa show ani kana panoitika zvinhu zvezve tikubvunza zvikuitika in the body of Christ. But apostle ndo vari kuita madocumentaries anzi madoctrine, I mean madoctrine ari weird so anotoita kubvunzwa ma men of God kuapa zvikunza apa zvikunza apa boyera apa zvinozofamba sei then iwo apostle TF Chiwenga wakati hanzi japreza the moment yakangoimba nezvajesu tunotomubata. Ukangotara chine chekuita najesu hanzi naapostle TF Chiwenga tunotokubata. Iwo vanotaura nezvechikuita najesu full time. Why does he thinks that it's an offense tikavabata panenge patarwa nezvajesu? The same way, alright, iwo pavanobata ana Makandiwa vanenge vabhadharwa. I think vandobhadhara. I think if we are applying the same logic, pawaibata baba Guti, vaibhadharwa. Pavanobata ana Mwazha, you should tell us who is paying him to speak a campaign, men of God, mamwe. And if it means if you speak against someone, it means you are paid. Then that guy is a rich guy, he has got many clients. I think ndiye munhu ane maclients akawanda because anobhadhara akawanda because kungofunga kuti munhu atara zita rake ndika even pane zvinhu zvingori pachena kuti kudiscussa zvinhu zvavakataura on public zvisi zvinhu zvokuti zvakataurwa mainbox zvakataurwa pamhepo neso varipo tobvunza kuti ko zvekutaurwa izvi zvine izvi zvakaitira vanzi wabhadharwa nasomeone pamwe pacho tinodireka mamen of God nepaanenge asiri pamwe pacho Makandiwa ka vandoshamisika ndakusvika pakubhilivha kuti satani dzimwe nguva angu natoshamisika kuti apa ndiri kungonzwa satani apa ndisitomborina pane dzimwe mhosva dzechingonzi satani pandakubhilivha kuti vamwe vanenge vachinzi watumwa kana tine hurumende vanenge vasitomborina ndakazviona tuwa Makandiwa dai vati dausachitibhadhara ndawachingotionawo sinso tiri kunzi toita sinzi takatogurupwa kudhara dai vachizonzi vanozoonawo this video waMakandiwa dai vachiuyawo logic yacho ndeyonzi munhu ese anotarwa pashow kana munhu ese anouya pashow kana panotarwa the opposite. Logic yacho ndeyekunzi iwe paunotaura about malot uri kubhadharwa naReeds, paunotaura about Reeds uri kubhadharwa namalot. Sa unoyatsoona kuti a lot is going on. Anyway, dati mubatisisa apa. Insults are the last resort or last refuge of a scoundrel. Those who don't know what a scoundrel is, I myself, I don't know as well. But you can replace the word scoundrel with incompetent. And Apostle TF Chiwenga, who continue respecting you, who continue admonishing you, semuna akauya muchikristu ka akamboita mamen of God amboita achizvidzoroba nezvimwe zvinhu nechi handiti. But I think you are now afraid of the same thing that you preach against. Kuti men of God ndabatwe timuone kuti zvaari kuita ndezvaMwari here kana kuti hazvisi. And I don't think we still have a lot to talk about. Handitotora mari yedu. And they are being sponsored by Makandiwa, including Zigo. They are being sponsored by Makandiwa to fight me. This is why he's paying these rogue people masquerading as journalists like Zigo and this guy called DJ Ollah and this other guy called Sparks. This is not journalism. And this is why Ollah was arrested a few days ago because of unethical journalism. One thing I would like to advise Makandiwa to do, find a sober person to sell your product. Zigo is not. Whatever is smoking or drinking. I don't know what happened to him. Maybe he needs to find people to rescue him. He's losing himself. He was more modest than this. He was more collected than this. He used to be more decent than this. And so I don't want to seem like I want to attack him. Zigo, I think it's beneath me. I can't attack him. I don't think he deserves any of that from a person of my caliber. However, we know that Zigo is being paid by Makandiwa to sell Makandiwa. I want to advise Zigo, find proper journalists to mentor you. He has a bright future. I doubt that Zigo was sober. He used to be very composed.
izvi zvari tonge windi It's everywhere. is All over the everywhere. I want to ask Zigo, how much do you need to shave your hair? Maybe if I give him some money, he can properly have a bath, go to the barber, get his hair done, again a clean shaven, and probably sleep for good 8-10 hours. Relax, because he's all over the place. Something is not wrong. I think our society is dealing with a lot of issues that we watch our own degenerating where we are watching. Nobody offers to help. I feel for him. Your young man, Zigo, is very, very much persuaded in your theology and the way you express yourself. Yeah. I think Zigo is becoming a good Bible student now. The testimony of Jesus is the spirit of prophet. That's deep. Saka page iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mablogger ana Zigo ovabhadhara ana Zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe cheteto ana Zigo. Saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti ringa isina noise ana Zigo. Panopera 1 week vachikuposta ana Zigo uchiita sekudaro. I can guarantee you that within